anozwa musana ndewe kuchitungwisa kuchambanja achadya makumbo ndewe kuwekuweki kwa solani girlfriend chero ukarwara uye kuchipatara simukadzi wako iteiri akutise chero zvikuomerese imaitie mukadzi wako tinokanganwa kuti kufara kwegirlfriend ndiko kuchema kwevakadzi vedu kugirlfriend muchidya zvechirungu monyepera madhamu kuti hamuna mari usatengere girlfriend fushikeni wotengera mukadzi wako kafu chikeni mukadzi wako ndiye murisi wemari ngadye zvaanoda kwete girlfriend varume tine dambudziko vakadzi vedu tinovanyunya girlfriend anofraya mukadzi achidya bonongwe ipai vakadzi venyu mari yakawanda mwari asati atsamwa itai vakadzi mukadzi wako kadasadza anobika ukasvipa anovasha aungamufananise negirlfriend yako makumbo mukaziya hanga pemumwe anoziva ndea mudhara ndikapa mumwe
Kada malotereka ndo kambo kana nziko full chicken huku yese nemtumbi wayo zvese nemamba vayo yese yakazara yakadaro full chicken pa National FM kambo kabata vanhu vakawanda chaizvo vatapirwa ndiko kambo katsvaka kubva kune chikomana ka Charles Msungwa ndinaye pana paka live pa National FM kanda mukoka Charles kuti ambotaura pana panyaya dze full chicken kuti zvakauya sei mfungo dzake Charlie wakadi yako ndinofara mukoma umari makasimba ere ndo kwazisa futi muri yeZimbabwe yese ndichiti makadeni kwamuri uko aiwa zvinofadza chose Charles Msungwa ndozoti vanhu vazhinji vakatoteerera kudada ezvika vadatozoti Charlie ndiani akazvara gore paberekerwa kupi akakurira kupi ndakaberekerwa kuMount Darwin kunzvimbo inonzi Gungwa mubhukure kwakashava kubhodha rekuMozambique ukoko ndakaberekwa ikoko mugore ra 1999 musi wa2 August ndo kwandakaberekerwa ndikakurira ndikadzidza ikoko pachikoro chinonzi Chigango Primary neChigango Secondary ndo kwandakakurira ndikaberekerwa ndikadzidza ndikatanga futi zvemimanzi ndiri ikoko paChigango apo ndo kune chemushonga ndizo haya ndokuziva kure kuno ikoko kudande kudande anditi pedyo panenge patove pedyo kuenda kuMozambique isusu patiri katitori mhiri yekuMozambique saka ndingatoti kwedu kuMoza anditika aikwa zvinofadza chose right ndo kusaidi kwakavigwa kumusha kwaibva muchakabvu Diva Mafunga exactly vaibva kunonzi kwaGomo tangoti darikei pabandimba apa tatidarikei pachikoro chawati paChigango Primary paChigango Primary neChigango Secondary pane mazimu uyuso muri kuzviziva daiwa ndopaziva right saka zvemimanzizi wakazvitangira papi inini zvinhu zvindakasakurirwa ndimai nasekuru vainzi Musungwa vairidza mbira baba vangu vachiridza penwisiu kana kuti bhoso then ndina mukoma wangu manje anonzi Levison ndiye akatanga nekuridza magitare waya saka magitare anga angoripo pataikura isusu muchimaona ndaingomaona aripo azvinambondinetsa kuti ndichidzidzawo magitare ndingangoti ndakatodzidziswa namukoma Levison ivavavo anditi kama ende ndakadzidzira ndaichiri kacheche right tingati here pane zvimwe zvikwata zvawakamboshandira nazvo kana kuti wangozvitangira kuita zvako wega ndakamboridza nevakoma vangu ivava tichiri kumusha ndikazombonojoina Njerama Boys muna 2007 iri koko ere isati yauya kuno ichiri koko ichiri kudande kumuzarabano ukatomupinda nawo mustudio ndakarekodha album rinonzi Nguva ndindaridza bass paalbum iroro ndora ndakarekodha chete anditika mamwe akazoteera 2 albums pane rinonzi chitaurirwa kuzouya rinonzi Harisidambe ndakamapractice handinauzomaaona uzopindira mustudio ndobva wazoita sei wabva paya then chizonobatana neNjere Pamwe Boys takangobva takati wandei kuna Paradza Imesi kuchinotangwa Njere Pamwe tichinoita Njere Pamwe but ambofamba tikaita 4 albums but abva ipapo ndikanoshanda naMakingwazi kwamaki waiteiko ndaingoridza bass ndizvozvo ukapinda naye mustudio ndindairidza bass kubva pasecond album rake rinonzi Gudo Muriwo ndowerwa mabase paya ndindairidza bass papo then koya rinonzi Chaja Etsono ndindairidza futi bass papo koya rekupedzisira randakaguma kuita naye rinonzi Mudzimu wabudirira pambeveve ndindairidza futi bass papo aiwa zvakanaka chose anzi konziyo dzaCharles uyo dzinowanikwa kupiko ndonzi Tawada Mafusire kwaGutu kwaMazururu aiwa achataura zvese zvopanapa achatozvitaura mimi ingoramba makateya nzeve chete panepenyuro panapa right iko zvinezvi Charles watiigira zvipi
ya iwo zvinonzi ndine album randiri kubudisa mangwana riri kubuda mangwana rinonzi iro moto pamba ya ndo pane nziyo dzakafanana full chicken iyoyi ya panoti tisasarudzane ndo number 1 poti number 2 pana step father poti number 3 full chicken iyo yamaridza iyi koya number 4 inonzi upenyu ndehwako ndizvozvo koya number 5 inonzi kwatezvara akuvakirwe koya yekupedzisira inonzi iyo marriage material handiti kam yeah. Right, rekaiti monzwa kacho kanonziko upenyu ndehwako Dr. Anorabisa simunopema secret Anzani one asichiroka pema pakona Uchafa weka zvari kuparurwa mangwana rinenge richitoburitsa rinonziro moto pamba Charles Musungwa akamboke kurayira ka mune maringe nezveutano ukabatwa chirwere tanga kutopa unotunza upenyu Musungwa chikwata chako chaunokwapedza nacho wewe chinonzi bhendi rangu rinonzi Chawatanga Express rakavambwa gore ripi uyezve rakavambirwa kupi iratovambirwa kumusha muna 2004 ndo pakavambwa gurupu irori ndizvozvo asi nguva yese ika toziva kuti munhu unokura uchimboshandidzanawo nevamwe ndizvozvo saka iwewe kubva 2004 ipapo 2004 wakatanga kutsikisa papi right music yangu inini ndakatanga kutsikisa muna 2018 wakazvimiririra damba refu rekutanga renzi rinonzi makatiko zvinoreva kuti makatiko makatiko izwi rinoreva kuti mabhindauko mabhindauko saka chirudzi ichi chikorekore veshe makatiko hachisi chikorekore itori shona chaiyoyo ichitori shona cha makatiko yakadzama 2018 makatiko ukazoita sei zvandaita manje ndichitanga ndaiita music yangu ku nguva iyoyo ndichiri kuridza namaki saka makatiko ndo first album then vandaita rimwe rinonzi masamba asiyana ndakaita 2 albums muna 2018 dzakabuda dzese one time muna 2019 ndakaita futi 2 albums rainzi chinechi zati pane rinonzi shamurefu nerinonzi kumirira akuurai then 2020 ndakabudisa rinonzi simba nenjere ndakabudisa 1 album iroro then 2021 ndakabudisa famba wadya 2022 ndikabudisa rinonzi shanje dzemangamanga ndo pandakange ndamirira apa last year hatina kukwanisa kubudisa zvedu tichimbobika iri ratoda kubudisa iko zvinezvi handiti kasokurava kuti wewe iri nderechingani tingati nderech7 yeah. Hamara waterere muri kungonzwa pa Charles Musungwa haasi upcoming artist because kana wani madamba rifana kwanisa anadarika mairi atichakuta tokubvisa kuye teta tokuisa pa mamonya ipapo Charles Musungwa haasi mutsva munyaya dzezvemimanzi chibaba right nekudaro Charles
wati mangwana iwewe uri kuburisa damba refu idzva rinonzi moto pamba moto pamba uda kuedza kuti kudii apa kana uchiti moto pamba? Ya, moto unoshanda zvakawanda. Moto unopisa, moto unovheneka, moto unobika. Saka inyaya chete kuti pamba kana tichigarisana mumuri mudzimuri ngative nechiedza, pamba pave nechiedza apa pasambotenderwa rima zvachose. Ya, kana ungave mukadzi une murume wako mufana kukoshesa chinhu chinonzi rudo muchikudza chinhu ichocho icho. Kuti moto upfute pave nechiedza pamba. Saka abho mulonjikitwa kupi? Ya, tiri paZebra Village kuno kumbaro. Okay, ndopatine tichitandara chitapirwa tiripo ipapo apo. Yes. Aiwa, zvinofadza. Chizamara tereka, rega ndimbo kwapaidzira kana kanonziko stepfather. Ani stepfather vaita sei? Kuna vamwe varume kuti vakawana mudzimai aine vana vake. Havana rudo rwekuda vana ivavo, vanenge vachingoda mukadzi chete. Saka vana ava manje ndo vanenge vakuchema kuti takutofa nenzara nekuti baba pamwe vakarambana namai kana kuti vakafa, vana ndo vanenge vakudemba manje kuti baba dai vari vapenyu, upenyu hwedu hwakanaka. Right, 0713938538 amarotereka kana 0789600748 kutaura kana Chale Charles Musungu aka live pa National FM pana paka muchitudza kuti manzi yake muri kuipiwa sei yekano nziko stepfather. Zvikanzi Chale anokwapaidza ngaramba akabata ipapo.